Luke chapter 5, verse 17 verse 25. Pane musoro shoko unoti Jesu anoporesa munhu wakafa mitezo. Verse 17. Nerimwe ramazuva iwayo wakanga achidzidzisa, vaFarisi nevadzidzisi vomurayiro vakanga vagerepo, vaibva kumisha yose yeGarirea neJudhea neJerusarema. Simba raShe rokuporesa rakanga rinaye. Zvino tarira, vamwe varume vakanga vakatakura munhu akanga akafa mitezo ari panhoo, vakatsvaka kupinda naye nokumuisa pamberi pake. Zvino vakati vachishayiwa pavakamupinza napo nokuda kwavazhinji, vakakwira pamusoro peimba vakamuburutsira mukati nenhoo yake napakati pamapuriro pamberi paJesu. Iye akati achiona kutenda kwavo akati, murume, wakanganirwa zvivi zvako. Vanyori navaFarisi vakatanga kufunga vachiti, ndianiko uyu unotaura achimhura Mwari? Ndianiko ungakanganira zvivi asi Mwari oga? Zvino Jesu, zvaaiziva mifungo yavo, akapindura akati kwavari, munofungeiko mumwoyo yenyu? Chiiko chakareruka kuti wakanganirwa zvivi zvako, kana kuti simuka ufambe?
asi kuti muzive kuti mwanakomana womunhu ane simba panyika yokukanganira zvivi. Akati kuno akapa mitezo, ndinoti kwauri, simuka utore nhoo yako uende kumba kwako. Akasimuka pakarepo pamberi pavo, akatora chaakanga avete pamusoro pacho, akaenda kumba kwake achirumbidza Mwari. Vakashamiswa vose, vakarumbidza Mwari, vakatya kwazvo vachiti, taona mudambi nhasi. Soko raMwari kuvana vaMwari, kereke iti ameni. Tinokunamatai Baba wedu wekudenga, mumanerano takuonai kubva nezuro muchitaura kuupenyu hwedu. Takunzwai muchitaura zuva rose ranhasi. Tadzoka pasi pechigaro chedu zvekare mumanerano. Asi kukutengai Mwari nemwana wenyu wamakasimudza. Paanga kunamatira nesoko, pane zvamakamugadzirira. Paakudzoka kuzopendera basa nezita raJesu, taakunamatira mweya mutsvene. Zvese zvamakatigadzirira kuburikidza naye Baba wedu wekudenga, taakuzvichuya kunesu. Tinonamata ini neshamwari dzangu dziri muno. Tibatsirei Baba wedu wekudenga, tinzwe kutaura kwenyu. Mumanerano Baba wedu wekudenga, hatidi kudzokera zvakadaro, asi tirikuda kusimudzwa nemi nekuti muri Mwari. Tiri kuanoita pulpiti ino nezita raJesu. Tiri kusasa mukati metemberi ino nezita raJesu. Mweya yose isingade vhangeri tinoituka nekuiparadza. Tinongonamata Baba wedu wekudenga, kuburikidza Baba wedu wekudenga nemasvikiro amataura kuburikidza nawo. Purirai mberi Baba wedu wekudenga, kuzvidurura pamwana wedu akumira pachituro nguva ino. Purirai mberi Mwari nekutaura kuupenyu hwedu. Tatinoziva muri pakati pedu, muchataura nesu, muchatisimudza muzita raBaba neMwanakomana nereMweya anoyera. Amen. Regai sponsori ne watu wenishidaro tukilamira maneno hani vantu vakuendesa kuzo nezvendekedzo na DS system na Baba na CN director wedu Reverend Kasanda na Mari vekaindiremekedzi vafundisi vose vari pano vakokwa makwaya zedu ose ari kuimba zvakanaka mutoko naMudzi district. Halo, amen. Kristu Jesu ngavakudzwe zita raJesu. Amen. Mumane vanhu ndinobva kuremekedza Mwari kushumira mumane vavo zvikuru sei muhwepo hwaDS Masumbu ari pakati pedu. Tinogara ndichiti inini asina kuroorwa nechirando haana kuroorwa. Ndatuka here. Ivo Mwari kuti uiti moyo chekumba kwedu muzita raJesu. Muzita raJesu. Ini zangu zvaringana Jesi zisemwe ana Baba pano taona umwana pano tandwa mwana. Tinotenderana vana vaMwari kuti sangano rino rakanamatirwa. Sangano rino vashumiri Mwari vakavagadzira zvakaringana nesangano rino.
anadiri mume wangu kireru moyo wangu napona ndaponeswa Yesu reru moyo wangu ndaponeswa Musika wa Kristo, amen. Ayo shaka tingana tilipana. Daiwa chile cha kitaifa. Wana baba tiga mwanga kuiba. Yaani nenda kuruwa kushika kuienze. Musara Kristo, haleluya. Dadi kumwa mfundo audiri baso. Mwe mfundo. Mchenchi yaka ili kutakila kuda injili. Kama mfundo ninamtisata nipelekeze. Kama niko kujijaulira mume wangu tikama. Mume wangu tirira. Muzitara Yesu. Haleluya. Shikataka taita. Akati watu nenda siana peta basa. Wihai kibate basa. Shikanti moku rogera mafuwa bishape. Batiano tinda peta basa. Chasara nita mimi mushita basa. Yesu makamulawera. Chasara chiko uya ikatibate basa. Yesu makamulawera. Chasara chiko uya ikatibate basa.
Yeah. Tuwasana wani mazima. Ya kwa moyo wangu kulero kitu. Ya nani kuchifuta. Kutifuta na mata kwa bakala. Babu kakona wau ya bebeno kuno. Kuno chamelo yewe. Kuya kumongora mzana mirase. Washiko kawa jiri. Hallelujah. Yeah.
I know, my Lord, will make a way for me. Yes, for me. I know, my Lord, will make a way for me. Yes, for me. If I live a holy life, shine and do the night. I know my Lord will make a way for me. Yes, for me. If I live a holy life, shine and do the night. I know my Lord will make a way for me. Yes, for me.
Shareke. Itu obsanga no waiba tsere ne mwa. Yakuli kuma kuma sausage. Tapeta kutamba maspika pana. Pane kulikuye. Hallelujah. Musule kumekali kanguru pana. Pane kulikuye. Musitara Yesu. Amen. Nenda hiyo zote. Chika kula. Utawa wako uende. Yeah. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Mbata pasa ipako boko suka naye. Haleluya. Haleluya. Sasa hizo bidai na haleluya. Unaona particular of the victory is setting. Na kama unataka na haleluya, haleluya. Hayo tukutana kaenda kupora. Tangu kama bora kana chile kawina. Taifika kishinda maukia chipa kule. Kishiba mimo tatoka kumusha. Kama tutai maono. Tatoka kumusha. Kama tutai maono.
Whatever your thinking is set this morning. In the mighty name of Jesus. With my victory is set. It is well with me. Thank you, Jesus. It's set. Victory is set. Usiku kunapera. It is set. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Chitola wako. Maikulu na wako. Maikulu na wako. Mwende kukakwenu. Mwende kukakai. Iko kwa watu na maipendo. Iko kwa watu na maipendo. Enda kukauna testimony ya Bwana. Yes, in the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Takura. Ora wo sedere bana babisha, sedera bana babisha. Yes, Lord. Sedera bana show. Sedera bana babisha. Dinarema iwe zishamiko. Hallelujah. Dinarema iwe zishamiko. Dinarema Dinayemariwe zishamiso. Dinayemariwe zishamiso. Dinayemariwe zishamiso. Gotenda mariwe zishamiso. Gotenda mariwe zishamiso. Gotenda mariwe mina. Gotenda mariwe. Somebody can never have a shamisa. I want to know how you are going to talk about Tokyo. I want to know about Tokyo. And this devil will not go there and say, Jesus, I don't know how to put that in the way of Baba. The woman can only over the moon, but in nothing, now that we are wakaita neniwo tinate odiete Yesu koshani santiema koeuneka tofuka amari Atina basa kuja wafaisi wakakarira. Atina basa kuja matinda yakakarira. Atina basa kubisha kuja wakaroga. Yakapata mishoga. Nati mufaisi weze naguya. Weze wakakara mapande chao naguya. Weze wakakara mulaguya na wona naguya. Goya yo. Goya yo. Goya yo. Visa, yota wa inaonyesha ugresi na newala. Alele para kabato yota wa inyasha. Kilo
My God, my God, my God, where you are fighting, you don't declare breakthrough like now. Where you are fighting for business, you don't declare breakthrough for business now. Where you are fighting for marriage, you don't tell the breakthrough for marriage. Yes, Jesus, the Lord Jesus. Wakati wamesiwa wakatapata wakipenda, wakati wakikukoma watakapusa, wakati kuchoka watakapusa, tena ramani hapana nolifara, wakakanya muda waparedeka, na ule mwenyewe kunuza changa, kulipromoshe ninaziki nunawani, hadimenyasha kusila mato na watu Yesu wangu, Yesu zengwe. Wanogara wachiona statement zanogara kitakamira pana. Nekuti mazuwana ndikutoda. Haleluya. Zvato zvirikutodiwa nevakaipa ndikutoda manheru anayo. Shamwari kana dhimoni racho richivanga kubate mari. Wadziva Jesu. Vanhu vakarera mhuri dzavo vachichengeta. Vachiti chadya shuga, chadya nyama. Iko zvinopanganyire zvinodyiwa vakasiyirwa mvura chete. Nyama regedza, chizi regedza, shuga regedza, zvinonaka zvacho zvese wakaisa. Vatevovedzerayo, vaibhiriti seteni manewanayo, Satani uneiwedhere mamukikani. Vazvita baba. Takatiitakurwa isusu. Tichidhipenda nenyasha dzevanhu. Nekuti anokutakura kana asi mudamusi wacho unoswera ipapo. Kana pakatanga kunaya unonaiwa nemvura uripo. Zuva rinokupisa uripo. You depend upon the mercies dzemunhu anokutakura. Kana pakupisa, chibva pazuva wega. Kana pakutonhora chinobva pane chando wega. Pane vakati dipenda nezvevangu richatadya takweredza. Mafuta ndevanhu, muriwo ndewevanhu, zvese ndezvevanhu. Takura ndo yako manheru anaya. Nezita zita roho rwako ripauri baba. Unangodhikera victory life yako. Haleluya. Taura kukunda. Mweya yese. Tera ndizwe. Every spirit inobhuruka. Breakthrough yamanitera mwege. Tiregedzwa izvozvi manheru anaya. Zvanotanga kuitika izvozvi ezanzi nemimiri. Yasvika neropa raJesu. Havana nyanga mhani vanobata mari vayo. Hapana nyanga inobatika nezita raJesu. Hapana nyanga zvinogoneka. It's possible. Akataurwa nyaya yaLazaro panapa. Ndakuudza shamwari testimony yekumuka muguva ndeye vakambofa. Uri kuzvibata here? Testimony yekumuka muguva ndeye munhu akatombofa. Saka testimony yekugarika ndeye akambotambudzika. Testimony yekurapwa ndeye akamborwara. Havarege kuchiva vamuka kana vasina kumbofa. They will never realize. Testimony yekuunganirwa neshamwari ndeye vakambotizwa nadzo. Haleluya. Testimony yekukudzwa ndeye vakamboshorwa nevakasekwa. Saka paunokuva asina kumbosekwa varege kuchiva. I declare and I decree my life will never. I declare, I decree, Uchipapano upendo wako hauna.
marwadzo enyama ngaamurekeze, mweya kuteerwa neurombe ngaumurekeze. Ndinoti there is over. It's over. It's over. Jesus. I declare, I decree, my life is the same. I declare, I declare, I decree. Tirotera utano wako nakamira pano. Tirotera business yako tikafanya nakamira pano. Hatitesefai Yesu ndimozi tilipasula kuletu. Tirotaura ima inowakika neza la Yesu. Tirotaura kunoyendo wanesika la Yesu. Udauto wakamira. Zvintu wekuti handina mari, haleluya. But ndineka kutenda, so ndineka faith kalimandiri. Nekuti Mwari vachazviita, haleluya. Ndineka kutenga kalimandiri ebentu. Vanhu victory stated. Kwataka kwanza varume kutenda kwete kwarurwara. Kutenda kwakunorapa mwana wako, haleluya. Handina basa nekuti iye vacho haasi kutenda. Handina mhanga yamai vake vanotenda. Nekuti uye akaporeswa kuti nerutendo rwake. But because of the friends dzinotenda. Amai vanipano ngavanamate. Verechi yachiparo masvingo irangarirwe. Bhizinesi rachiparo South Africa irangarirwe. Nekuti ndina mai vanamata pano, zvangu zvinofana kubatika. Mwana wedu wakarara pano. My God. Utano hwako huri panhoo izvozvi. Ende vafarisi havana yenye yekurapa. Chavo kushiridza chete kuti zvako zvirambe kuita. Chavo kuvharidzira kuti breakthrough uitadze. But manheru ano tinopinda nepasingapindwe napo. Manheru ano tinoita zvekupakanyura tichienda. Lesvika neropa raJesu. Lesvika neropa raJesu. Lesvika neropa raJesu. The mighty name of Jesus. Maya wane dhukuri nevaitendureka. Avo iyeje. Vaimurava kuti kumwama richasileyo yenda mama. Victory sele mama. Zaida nguwa. Kuba sipeni. Babi. Kuba nguwa hiyo. Zabo manevano zofana kutanga kuitika. Reza kwa Yesu mama yako na matendo. It's over. It's over. It's over. Baba de Asha baba mama. It's over. It's over. Banyane parende bana. Wewe sasa tunamwona na it's over. I declare it's over. Let's see the name of Jesus. Let's see the name of Jesus. Vese kwa jina marino pera mchipatara. Na uya usemuna na mari mandewa naye. It's over. I declare. Your life will never be the same again. Kuti ngotakura wanu kutakura iwewe. Wokokweretesa wanu kukweretesa iwewe. Wokokumbirwa wani wawaikumbira iwewe. Wokoendesa wawaidzundotora igoendesa nezita raJesu. Nakuti taure kunhoo yako wakaibata, bata nhoo yako. Taure kuti shamwari wakatitakura it's over. Bata nhoo yako. Taure kuti wakatitakura zvakwana it's over.
It's over. Takachengetwa nezvevamwe it's over. It's over. Nhasi ndiri kutaura nhoo yangu ndichienda nekuti pana declare termination. It's over. It's over. It's over. It's over, mama. Zvekusekwa nekutsikirwa it's over. Breakthrough yatoitika. Hallelujah. Zvimwe zvacho breakthrough haitwe nekuti akabata maoko, inoitwa neakabata zano. Uchitaura kuti madhoo akavharwa, ndinopasa ndichipinda ndichienda. Kona mabhuldhoza emunamato. Yekuti panoda kupinda zvakaoma. Since I'm over around Namata, so I can pray with you. Glory to the Son of God. Glory. Yekuti wewe unofanira kufamba neevidence. Pane zvimwe zvinhu zvingafanira kudestroyiwa mulife yako. Ukuzvibata ine. Jesu haana kugirasa nhoo, that was the evidence. Yekuti anga ari panhoo uya dhini. In case ungazonditadza. Saka nhoo iyi ndo yanga yakanditakura. Hallelujah. Tumwe tumapikicha uchagara nazvo. Kuchikuratidza life yawakamborarama. Kuti stay by the evidence of where God has taken you from. Baba wedu muzita Jesu. Kumadzinza kuna maFarisi. Mitemo ichitaura kuti wese anopinda nepasina dhoo aita criminal offense. But when grace speaks, the protocols are suspended.
The laws and the regulations and the rules are made now. Tinao wakatarizana na madziro wakavarwa. Tinao wakatarizana nemidhuri isingafurike. Vanhu vataura kuti breakthrough yedu iri pano. Manheru ano manheru eyambuka kwedu. Manheru ano manheru ekutakura nhoo kwedu. Manheru ano manheru ekuenda takabata testimony. We pray for a testimony. Bless us with an anointing, oh God. The anointing that takes us from one level of glory to the other. The anointing that is going to transform our lives forever. We can't save this God and continue to be beggars. It's an unfair representation of the God that we say. Wanonamata ngavabhadharwe wenye kunamata. Vanotenda ngavabhadharwe wenye kutenda. Vanorarama maringe nekuda kwedu ngatibhadhare. Ndinotaura international grace kune vane mavhiza akabatwa. Nezita neropa raJesu. Vakanzi akuyendwe ngakuyendekedza raJesu. Zvakanzi azvigoneke ngazvigoneke. Vakanzi avapindwe navo tinopinda nenazvo. Nokutenda Mwari for opening up a new and fresh page. Yatakutanga kufamba muna iyo Mwari. Takatangwa nekugara panhoo. Namazita takatotumidzwa kuti ndivo vaya vepanhoo mazuva ese. But Mwari machinja namazita edu. You transform our names. Even kwatinogara tane mazita. Ndichibva pano tipewo mazita masva. Tipewo mazita masva Mwari. We pray that you give us new names. Mazita anonongedzera nyasha dzedu. Zita mweya museko. Ire kuti navo vana vebhedhiti vakarara panhoo namadhiragisi. Ndinodhikireya maroma simbose breakthrough nezita raJesu. Wari kumabhawa nekwavakarara izvozvi. Tinotuma hondo yamweya mutsvene. Iyeye asina boundary rikamulimita. A God who is omniscient. A God who is omnipotent and omnipresent. Endai munominista umunhu akabatwa namadhiragisi. Takwidza marriage dzedu napadenga. Takwidza utano hwedu napadenga. Takwidza njere dzevana vedu napadenga. Takwidza mari dzedu napadenga. Takwidza mabhizinesi edu napadenga. Taita zvekukwatanura marata. Iye nyamunyarare. Takwidza mari masengezi edu amakatituma napadenga. Tatomakwidza napadenga Mwari. Nokuti panopindwa napo pakavharwa. Panopindwa napo mazuva ese hapana mukana. Asi takwidza napadenga. Tengerewa Mwari takure mhoo dzedu manheru anaya. Dzokere kumwatichimba kuti makanaka Jesu. Munoshambisa, munoita minana nezviratidzo. Kutendai nokuremekedzai. Nekuti muri Mwari, kudzwai kuburikidza nemushumiri wedu. Kudzwai kuburikidza nesu tose tashumairwa kunesu. Our breakthroughs are very certain. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Danzamazi, enyozi, zichitanga kuti mulichike. Danzamazi, enyozi, zichitanga kuti
Your victory is certain. Amen.